imhuri yeZimbabwe tinokuchingamidza muchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions zita ndinoitwa iye Glory. Ndoda kungoti apologies. Yesterday I did not manage to post. Ndadzoka zvekare, ngatienderei mberi. Regai titange nenyaya yedu yekutanga. Makasimba here vatete? Ndauyawo kwamuri ndichitsvaka rubatsiro. Ndiri mukadzi akaroorwa 3 years ago. Murume wangu Christopher hana chikwereti kumhuri kwandinobva. Tete, vabereki vangu havagoni nemurume wangu, vanoita senge vachamubereka. Kana vari vanun'una vangu varamo, kungotaura murume mumwe chete zvinhu zvobva zvadoitwa. Mufamily medu mune mukomana 1 akabetserwa kuvhura business nemurume wangu. Maproblems echeating, ndichida kutaura chokwadi, handisati ndasangana nawo. Ndikakuudzai kuti upfumi hwataita kubva zvataroorana hatina zera nawo. Vatete, panonzi makept wives, ini ndinosumudzawo ruoko. I have maids at my disposal. Ndine wife allowance inouya every month without asking. Tete, ndege idzi nemadestination taneta nawo. Kana ari malebo ekupfeka, I wear nothing but the best value. Vatete, asi ndaita problem 1. Ndiri kufungira kuti murume wangu upfumi hwake ndewekuromba. Murume wangu hana basa rekuti ungati iri raanoita. Hasi into gold buying or anything. Zvekuti ungati pane madeals masvinu anoita. Chandinoziva vatete, murume wangu ane vamwe varume 11 vanosangana nawo. Vanozviti vadzidzi. Vanosangana kana mwedzi uchinge wagara. Chandinoziva ndechekuti musangano wevadzidzi uyu uri secretive, zvekuti zvataura imomo zvinogara imomo. Ndakambofunga kuti ndisiye recording device senge phone pavanenge vachitaura, asi dambudziko ripo vatete nderekuti havana fixed venue. Ende zvakaipira mameeting acho anoroteta, zvekuti unongodhuma kuti the boys are coming, chibuda uende. Dzimwe nguva ndinobhukirwa kuspa vatete kwe about 5 hours. Kazhinji pandinodzoka meeting inenge yapera. Ndakambozama kuita ushamwari naSharon. Sharon mukadzi waStephen. Stephen uyu ari muboka revadzidzi vatete. Sharon ari mudima seni. Last time pazvakaitwa vakahosta kumba kwake, akarongerwa an emergency trip yeshopping kuSouth Africa. Ndinoziva kuti something is amiss, asi I cannot just prove it. Boka revadzidzi iri has got something sinister going on vatete. Ndikafunga nezvazvo ndinotanga kuita mapalpitations. Ndakamboudzawo mafamily members angu kuti pane something chisina kumira zvakanaka. Vakanditi kumadhiri evarume ndaida kuzivei chaizvo. Changu kwaiva kudya mari ndinyerere. Mai vangu mbune ndakavaudza nyaya iyi, vakati ndisatsvakane nemaproblems asine inini. Uyezve vaizokwira gomo vombondinamatira shave renhamo rakaimbwa namatavire rinoramba richida masesi. Saka kufamily yangu makata tete, no one believes me and no one thinks I have a problem. No one thinks my life could be in danger. Chavo vatete is to be pampered left, right and center. Chimwe chandofungira kuti murume wangu is into occultism ndechekuti kubva zvandakaroorwa ndikapinda mumba ndinofunga kuti I last saw my period mwedzi wandakatanga kugara naChristopher. Handisi kuenda kunguva yangu yemadzimai endatova nechimimba mutekwe. Handisi kuziva kuti ropa rangu riri pai vatete. I've never been pregnant or had any miscarriage and Christopher is not even bothered about it. Am I being paranoid or there is something going on? If there is, how do I bust this occultism? Ndakamboudza chenai problem yangu tete, akati kune kwaiziva kunobetserwa vanhu. Kana ndainge ndisina macommitments taizoenda hedu. I agreed kune zvakataura nachenai. Tete, you won't believe what happened on our way. Mota nyowani yakangotanga kuita misbehave kwakumira kudozama kuimutsa. No avail. Christopher akatouya kuzoitora and Chennai was fired on spot. She was trying to influence me to do funny stuff. Christopher does not believe in going to church. Hans religion oppresses the mind. To be truthful, I feel like a caged bird with one wing. Ndikuda kubuda mcage mandiri, but I cannot fly. Ndoburuka ndiendepi. My own family is more concerned with money than me. Hapana anoda kumbonyazoteererawo maconcerns angu. Kunzwawo kuti how I feel. Tete, I feel like my life is in danger. And at times I feel like there is a pair of eyes watching me, a pair of eyes following me, a pair of eyes waiting. And no, hasi makamera, asi zvinhu izvi ndizvo zviri kuitika in my life. Is there any way I can get help discreetly? Of course. Handidi kuti Christopher azive zvandiri kuronga. Don't forget to hide ID yangu. Mukandiona ndakamira pa ndichibuda musimota wearing good quality clothes, munoti hamuchiona, but it's all fake. Deep down tete, handisi happy. Saka ndonyaya yatinayo yekutanga mainzwi emazvinzwira moga nditi ndo zvavari kusangana nazvo.
I don't know kuti munofunga kuti kudii, how can we help her. Alright, regai tipinde munyaya yedu inotevera. Tete, ndaifunga ndapora asi ndiri kuona kuti hapana chandaita. Ndine ronda mumwoyo watete, gomba chairo risingavhari. Chekutanga ndinoda kuti mweya yevana vekukuwadzana ngaizorore mugare netsitsi dzaMwari uye Mwari chaivo vanyaradze mhuri dzakawirwa nedambudziko iri. Pain iri kunzwikwa nevanhu ava ndinoiziva because I've walked the journey before. Uye ndanga ndine chikumbiro hangu kuti mutemo wema-missing persons we-24 hours dai wabviswa havo, nokuti zvakawanda zvinoitika in 24 hours tete. 24 hours it's a matter of life and death. Nyaya inondirwadza zvakanyanya, asi zvisinei ndichazama kuti mufambe nepandakafambawo napo. Ndaiva nemwanakomana wangu mumwe chete wainzi Takunda. Ndainge ndakamutumidza zita rokuti Takunda sekuti mubereko yakambonedza kwemakore akati kuti. Saka pandakamupona ndakamutumidza zita rokuti Takunda, nokuti tainge takunda zvinhu zvizhinji kusanganisira kukunda mitauro yainge isingaperi vatete. Mwana akakura hake ringori zai regondo. Adova grade 5 norangarira zuva iri nokuti zvinhu zvisingabudi mundangariro dzangu. In every Friday makuseni ndaibuda ndichienda kumasowe. Saka musi uyu ndakatosiya ndagadzira malunch box ekuti azotakura achienda kuchikoro. Aiva mazuva ekunyorwa kwamazama emagrade 7. Saka vaitangawo chikoro na10:30. Budi Takunda zvimwe vanga vogona kuzviisira, saka changu kwaiva kugadzira malunch box nekusiya ndaaina mind forms vatete. Reason yaiva yekuti Takunda asazonetsekana nemoto. Zvemagas stove izvi vatete zvanga zvisati zvambova popular. In fact, aitotyisa kushandisa zvichinzi anoputika mumba. Saka taitoti kana kusina magetsi taitoita zvekuisa uri moto chaiwo. Ndakabuda ndikaenda kumasowe around 9 ndikatosiya Takunda akabata bhaketi rake achinogadzirira kugeza. Ndaiziva kuti aizogeza opfeka oenda kuchikoro vatete. Pataisa makii aiziva, uye zvinhu izvi zvinhu zvataigara tichiita. Ndakabuda hangu ndikaenda kumasowe kwangu. Ndakadzoka around 3. Normally Friday yainge iri half day. Saka vaiwanzobuda na1, asi apa nemhaka yekuti malessons ainge adisturb nekunyora kwemagrade 7 vainzi vabude kuma4 kuitira kuti vambokava time yainge yarasika. Vatete nguva dzekubuda dzakasvika, kwadova kuma past 5 Takunda haangasviki. Ndakambofunga kuti maybe ndivo vanga vari pachijana chekutsvaira muklasi. Vatete, hura hwangu hwakatanga kumonyoroka. Ndaona 6 o'clock yachaya, mwana asati asvika. Ndakaenda kumba kweshamwari yaTakunda yainzi Denzel. Takunda haana kumbobvira asvika kuchikoro. As a mother, ndakapanika kuti ainge aendepi mwana. Umwe mwoyo ukati dzikama, maybe mwana aenda kwavatete vake. Ndakafona kwavatete vake, vakati ainge asina kumbobvira atsika kumba kwavatete. Ndakafonera baba vake vaishanda kune imwe mine ine mukurumbira muno muZimbabwe. Vakatokumbira kubasa kuti vainge vaita emergency. Search party yakaitwa kwese kwaifungira kuti mwana angawanikwa, haana kuwanikwa. Pasi pemabridge mumakoronga mwana haana kuwanikwa. Takaenda kumachechi kupi zvako kunoti kana mwana akadai akaonekwa vazivisewo polisi. Kana isu polisi takaenda zvikanzi tomira 48 hours kudeclare munhu missing vatete. Hapana kwatisina kusvika. Chero kumochari takaenda tichiti zvimwe pada mwana ainge arohwa hake nemotikari akatorwa akaendeswa kuchipatara. Takunda aisaveko. Musi wechi3 ndipo patakazonzwa umwe mwana achiti Takunda ainge atorwa nevamwe varume vaidhiraivha mota yeblack. Mwana uyu ndichamuti Lois. Aitozivana naTakunda vatete. Munongozivawo zvekurokesheni kuti vanhu vanenge vachizivana. Lois anoti varume ava vakati kuna Takunda, mama vako vati titevere newe kuchechi kwavanonamata hanzi uye kuzoyereswa. Lois anoti Takunda akapinda mota muye varume vaya vakaenda naye. Takunda haana kuzomboonekwa ari mupenyu zvakare. Regai ndimbochema. Zvadaro vatete, pakapera mwedzi mwana tisina kumuwana. Mazuva iwayo social media yainge isati yatekeshera sezvayava kudai. Zvimwe kuda dai yaivepo taizowanawo Takunda wedu nekukasika. Vatete, mukati memwoyo wangu ndaiziva kuti tiri kutsvaka mwana asi mwana hakuchina. You know a mother's instinct. Vatete, chandainge ndongoshuvira hangu ndechekuti dai tachiwana pakatsakatira tamuviga mweya wake uzorore. Hama dzakasvika pakuparara dzainge dzaungana. Tainge tisingagoni kuchema sokuti tainge tisingazivi kuti mupenyu here. Hakuna munhu akambochemwa ari mupenyu, chero akarwara sei. Ndofunga wedaro mungandipupurirawo. Baba Takunda vaiti vakanzwa kuti kune mwana akafa, voenda kunotarisa kuti ndiye here. Ndingangoti vakafamba kakawanda vatete.
Takazoti kwapera mwedzi mumwe chete mwana achitsvakwa, takazofonera kuti pane mwana awanikwa. Takava nehope kuti Takunda wedu awanikwa. Vakatifonera vakangotudza kuti mwana awanikwa. Chavasina kundiudza istate yekuti mwana tichamuwana asingatarisiki. Baba Takunda vaizenge vatora leave kuti timbotsvaka mwana. Kubva pataigara nepakawanikwa mwana vatete paive about 250 kilometers. Zvichira kuti hapana Takunda paizainge afamba makilometers ekuwanda kudaro anetsoka. Mwana ainge aitwa zvekutakura zvekuti Lois ainge aona chokwadi. Takasvika panzvimbo asi regai ndimbochema. Tete chandakakwanisa kurecognize ipapo isechel pamwe chete nebhutsu windbreaker imwe chete yaizenge isina kutsva, imwe bhutsu yainge yakatsva. Takawana mwana akafa kare, akaurayiwa hake nevanoda kupfuma neropa revanhu. Tete ndinoti akaurayiwa nekuti zvakazoonekwa kuti Takunda ainge asina rurimi, maziso, maprivate parts, nzeve nechigumwe chepakati. Mwoyo wangu wakatsemuka ukambomira kushanda. Vatete ndakachema zvekunzwa kuti mwoyo wangu waputsika chaiko. Baba Takunda haana kana kumbobuditsa musodzi, vaizama kuzvishingisa. Mhere yakaridzwa, vanhu vakaungana, mutumbi wanga wasara ukazovigwa. Ndakambochengeta imwe windbreaker yangasara until last day pandakazoikanda paguva rake ndikanoikanda. Murume wangu Baba Takunda haana kuzorarama, akangodevelopa chirwere chemwoyo after rufu rwaTakunda, and 1.5 years later Baba Takunda akashaya. Nemhaka yeupenyu hwangu huri hwekungorwadziswa, ndichafarawo rini? Takunda wakaenda, Baba Takunda vakaenda vakandisiya ndingori one munyika inodai kurwadza. Ndakambofunga kuzvipfuudza upenyu hwangu because the pain was too much, asi Jehovah ndiye mufudzi. Vatete ndakazonzwa kuti vanhu vemaritual killings havatangi nekuuraya kwete, vanotanga nekuharvesta maorgans munhu ari mupenyu. Zvichireva kuti Takunda wangu akabviswa maparts ari mupenyu, mwana wangu akafa achirwadziwa. Vatete, chinozouraya vanhu tete kubleedha kunoita munhu. Nanhasi ndikazvifunga zvinoita zvinyowani. Vatete, zvekutsvaka mari nevanhu vanofema zvakabvepiko? What happened to honest living? Vanhu havachadi kushanda nemaoko avo. Vakasvika kuna Takunda vasati vabatwa up to this day, hanzi vanoshandisa mushonga kuti vasabatwe. I did not remarry, handina mwana zvakare. Ndamirira hangu nguva kuti ndisanganiswe nevakatungamira kare, asi rangu ropa handifungi rikazopora. Handizivi kuti gomba racho rinovharika sei, ende kwete handidi counseling kana usina kumbofamba nerodhi yacho haungazvinzwisisi. I think if you're a mother, you understand the pain. That's all I can say. Ngatirangarirei kutora diaspora insurance. Ramangwana redu harizikanwi. Nobody knows the future. Zvinhu zvose zvinenge zviri right. Just like handi munoona zvaitika panyaya taverenga iyi. Hapana, hazvina kana formula. Upenyu hauna formula. Unenge uchitoti zvinhu zvose zviri right. Zvinhu izvi tozvinzwira kunext door. Ndabva ndafunga madays ataiteerera zviziviso zverufu paRadio 2. Handizivi kana zvichiri kuitiwa. Yakunzi Radio Zimbabwe. Hamene kana yakazochinja but ndakaguma ichinzi Radio Zimbabwe. Zviziviso zveviri zverufu zvitaitogara pasi pemuti toteerera. And it was just an episode yekutonzi Sibusiso ari kuudzawo Toli kuti bamunini vedu vancuve vashayika. It was meaningless. Sibusiso ari kuudza sisi vake kuti bamunini vedu vashaya. Kusvika one day when that chiziviso becomes personal, it hits, and your life stops. Upenyu unomira kuti ndozvinoita upenyu. Pandiri kutaura pano nditi ngatinjoinei diaspora, zvinongoita kunge vatete vanotaurisa. Kana uri kuCanada, uri kuUAE, muri kuma-islands mamwe atisingatozivi kuti they exist, as long as you are that African who's there, I am saying that day is gonna come. Whether it's you or it's your parents, ndakakuudzai musi kuti your dear father, your dear mother, your dear husband is the best candidate for the grave. Saka ndiri kuti mimi hatitorei diaspora cash plan. Inoita kuti upenyu hwedu huite easy. Should anything happen, we get up to $30,000 or 20,000 pounds. Mari iyo imari yakawanda, and it goes a long way kukubatsirai. Regai tipinde munyaya inotevera. Hi auntie, please pause for me. Ndauyawo kuzopa warning kuvanhu vari kugara kudiaspora vachisiya vachengetesa dzimba dzavo kuvashandi.
vasinganyatsoziva background. Gore rapera paseri takapedza kuvaka imba yedu kuZimbabwe, tikaisa furniture, tikasiya imba yakanakawo zvezera redu. Takatsvaka ecouple kuti vagare vachichengeta, tichivatambirisa esalary. We found a middle-aged couple nevana vavo 3 vadiki. Takavapinza mucottage. Mind you, the cottage ine zvese, magetsi, mvura mushawa inodziya, and 3 rooms plus bathroom. Takaronga kuti vanongokinura main house once a week to clean nekudasta kuti mugare makachena vokiya. Vakagara zvakanaka vachichengeta pamba. After 3 months ndakakwira ndikadzokera kuZimbabwe. Murume nevana vakasara. Ndakasvika pamba pakanaka, no complaints. Asi next day ndichigadzira kubuda to go and see my in-laws, ndakaita sendarohwa nechadzimira. Kubva ipapo handina chandakazogona kuita. 3 weeks dzese dzakapera ndakaita semunhu arohwa muviri wese. Ndaingoswera ndakarara, vanhu vachitouya kuzondiona. All the plans andaive nawo, including kuvakisa kakitchen kepanze, hana kubudirira. Ndaingoswera ndakaita semunhu arohwa netractor. Ndikangoti pada iweather because kwaipisa. I took a flight back. Ndichisvika kuno, I was back to my normal self. Murume akatovhunduka kuti ko ndiye munhu wandaiita first time. Ndakasvika kumba ndikatotanga kuenda kubasa, ndikatosimba pakare. Fast forward, karonga kuenda kumba kuChristmas as a family. So vana nemurume vaizovhara chikoro nebasa. At a later date, ndikabva taronga kuti ndisanotungamira. Ndakasvika kumba tikafara, ndikatopawo vashandi zvimagift zvandainge ndavavigira. Everyone was happy. Ndazonorara usiku ihwohwo, ndakarohwa nechadzimira zvekare, ndikazoita kugwesha necorridor to call for help. I tell you that feeling yandakaita iya yakadzoka paya pandakambodzoka, yakauya zvakapetwa zvekuti kana kudya kana kumuka ndaitadza. Murume akazosarawo svika 10 days later, ndasara musoro wega. Mukoma wangu akatanga kunetseka achifunga kuti this pattern seems to be recurring each time pandouya. So akadaidza wemweya, madzimai wekuchechi kwawo, kuti ambonamata. Akanamata akasasa imba yese nemuteuro. Mukadzi wemushandi akangotanga kureurura ega. We found out kuti vashandi ava vaitochiva imba yedu ende vaidotsamwa pandinouya. So vaive vagadzira pamba kuti ini ndishaye zororo pese pandinotsikapo ndoenda. Vaitoda kuti tisadzoka kusvika vapedza kupagadzira zvavaida. Vavakidzani vedu vakazotaura kuti vashandi vedu vaive vanhu vakarema mumaraini medu mese, ende vana vavo vaitotyiwa. Takavati vaende havo that same night and they left. Vachingoenda, handina kutora time. Next day ndakatomuka ndavakonzwa nani, zvakatoshamisa munhu wese. Ndakatosimba kutoshaya kuti ndini here. Ever since handina kuzoita any of these episodes. Asi kumba takusiya kusina ariko, just night security inouya every day. Takapfidza not to trust munhu wese nemusha wako. Vanhu vakatakura. Tanzwa nyaya iyi, and I hope tichadzidza kutoti tisati tambotsvaka vashandi, because dzimwe nguva kuti usiye pamba pasina munhu unenge uchitya kubigwa. Saka ndiri kungoti ngatidzidzei kuti kutombotsanya chaiko kuti Mwari, ndiri kutsvaka munhu achauya kuzondibatsira pano, ndinangisei pane munhu ari right. Nekuti vanhu vanobata mushonga. Unenge wakuda kuuraya bosi kuti zviite sei, kana uchaisa mushonga wokugadzira pamba kuti vadii, kuti vakoshewe musha wavo vakainvesta, vagare kumhiri ikoko vasadzoka. Imi vanhu ngatityei Mwari, ngatirangarirei kuti paine inonzi Fabsa zuro vakaisa gata pamusoro pemba. Ndichaisa video yachona. Vari kuvaka zvakanaka, vari kuita basa rakanaka. Ndoda kungoti mungoziva kuti they are just trying to make this house better. Imba yakanga yagara yadokanganiswa kare, asi ivo vari kuita macorrections. But ingadai varivo vakavaka from the word go, ingadai ruxwazi wega wega. Ndichazoisa mapicture kana vapedza kupainta. I'm sure vachapainta next week. But apa vagadzirisa gata, vanga vachiplasta, vachiita zvese, imba iri kubuda zvakanaka, zviri kubuda sweet. Musakanga makufona, musakanga makutaura navo paWhatsApp. Ndichasiya namba iyi up. Itorei namba iyoyo. Saka ngatitaurei navo vatigadzirisire misha yedu zvakanaka. Alright, regai tiverenge nyaya iyi. Muridzi wenyaya anoramba achingoti vatete, hamudi kuverenga nyaya yangu. Makadii tete Glory? Ndiri musikana ane makore 19, ndinogara muHarare. Nyaya yangu yakadai, ndiri first born, takazvarwa tiri 3. Vanin'ina vangu vanogara kumusha nambuya
amai vababa. Tichikura takangokura baba vedu vachishandira mhiri kwemakungu. Amai vaipota vachienda apo neapo, baba vaipota vachikanganwa kudzoka kumba. Vaigona kuita 2 or 3 years vasina kudzoka kumba kana kutumira. Baba vakadzoka kumba holiday yaApril 2016 ndiri kuprimary kumagrade 5 or 6 ikoko. Kudzoka kwavakaita vanga vaita zvekudhipotiwa, mapepa anga aiexpire. Vakabva vagadzirisa mapepa avo kwakudzokera futi 2017. Vakabva vatokangamwa zvakare. Amai vakabva vatsvaka mari kwakuteverawo, asi hapana chakachinja. Ini ndakasara ndichigara nevanin'ina vangu tichingoendawo kuchikoro tichidzingirwa maschool fees. Ndakasvika pakuenda kusekondari ndichiita mauniform ekukumurirwa nevamwe. Kusekondari handina kupedza nekuti umwe munin'ina wangu anga asingachaendi kuchikoro nekuda kwekushayiwa mari yekurejista grade 7. Kutambura kwese uku tete hazvirevi kuti hama tanga tisina, kwete, hama tinadzo dzakawandisa. Pachinambo chekuti vatibetserewo, ivo vaive bhizi kuseka, vanongotida chete kana vabereki vedu varipo. Ndakabva ndasiyira chikoro panzira kwakuendesa vana kumba kwambuya kuti vasare vachigara ikoko nekuti vasare vega zvanga zvisingaite. Ndakabva ndauya kuno kuHarare kwakutanga kushanda muMbasa Maid ndichengeta vanin'ina vangu nekuvaendesa kuchikoro. Baba ndivo vaiti musi wavanenge vazvifunga vofonera vanin'ina vangu kumusha vachivanyepera kuti ndotumira weekend, then weekend yacho kana yasvika havachabatiki pafoni. Hakusi kuti mari havana, kwete, mari vanayo. Vanofamba nemota mbishi baba vangu, kumafaro vanoenda every weekend nemafriends avo vachinongocha vachifara. Amai vangu kana sendi ravanopiwa hapana, vanenge vachingonzi handina mari, kubasa handisati ndatambira. Pese pandinotaura namai vangu mwoyo wangu unorwadza. Vanenge vachingochema kuti mwanangu kuno ndiri kutambura, kana zvichibvira nditsvagirewo mari ndidzoke kumusha. Baba vako vakatambira havauyi kumba, vanozouya kana vasisina mari vachinyepa kuti handisati ndatambira. Apa holandlord vanenge vachivapopoterawo mari yerende. Last time baba vangu vakadhipotiwa futi zvakare kwakudzoka kumusha, kwakugadzira mapepa avo nekutora passport kwakudzokera. Apa kumba vakasiya vanyepera vanin'ina vangu kuti nyorai list rezvamunoda, ndichingosvika ndokutengerai ndokubva ndakutumidzirai. Pavakadzoka kana kutumira kwacho havana, vange vatova bhizi kusendera mashamwari avo mapikicha evanin'ina vangu vakapfeka mauniform vachinyepa kuti ndivo vanovatengera uye vanovachengeta. Ndakabheka natete ndasendera audio yavo yavaitaura vachiti kune shamwari dzavo pandakabva kumusha ndakasiya ndabhadharira vana vangu mafees. Apa kana kuti fees yacho inoita mari havatombosiyi. Baba vangu havasi munhu anodhakwa zvekuti tingatoti chidhakwa, kwete, hameno kuti vakabatiwa nemweya wenzvimbo here, hameno. Saka tete ndaikumbirawo kuvadiwa vateereri venyu vari pachannel pano kuti kana pane ane basa chero kutengesa mushopu omubotiki, kana pane vanoda kuitirwa maadvert, ndinoita futi. Ndine TikTok account yatova mafollowers akati wandei. Ndinombozama kuadvertisa madress neimwe shopu, asi kana sendi randopiwa handina. Handina hangu kupedza chikoro, but kuverenga nekunyora ndinogona. Ndinowo basa rine salary iri nani, isiri yekushanda mumba, kwete. So far ndane 3 years ndichishanda mumba, asi zvinhu hazvisi kubhalansa. Salary yangu ndinopiwa 130, but still haisi kukwana. Ndopane kuti ndivatengere hembe nechikafu, neni wacho ndinodawo hembe nezvakangosiyana siyana. Ndinoshuvira kuita zvimakosi, but mari haisi kukwana. Saka vari kungokumbirawo kuti kana pane anoda kutengeserwa mubotiki anenge ane salary zviri nani kudarika 130, please way ndokumbirawo muse comment mucomment section muvabatsirawo. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. I'm writing this message to you looking for help on your platform. I'm a single mom of 1. I'm 30 years old in Joburg. I'm looking for a soulmate on your platform. I'm HIV negative, a single dad, at least with 2 kids. I don't mind if he drinks alcohol. I'm looking for someone who's loving, caring, a partner, and someone who will be my best friend. I don't mind long distance relationship as long as we can get along well. I do work for myself. I'm looking from age 34 going on. I hope muchato wangu uri platform penyu. I wish I can send you my picture so that you show them to the potential candidate. Saka ndokumbira kuti kana masangana pano musazoita zvinhu zvefeja neupenyu vamwe vana monyi munonyeba mabasa enyu amunoshanda mune makuta kuti ndiri CEO, munosvika paiona why do we have to lie about who we are? We don't lie about who we are. Unongotaura zvekuti nini ndinoita basa rakadai. Don't lie about who you are nekupretenda nekuzova maCEO. Pane nyaya dzakawanda dzinoitika, but ndosati tisachamboposti zvekuti kwaiva women seeking love
because pane pakutoratidza kuti inini ndiri kuita webuyers meat sellers but mabuyers angu manje matsotsi. Naivedwe. Alright. Pane nyaya inotevera iyi nyaya yakatumirwa nezuro. Regai tiverenge bhati rangu rakuita richipera zvayo. Hi tete, mune nyaya yamaverenga nhasi yemusikana neproblem yepornography and masturbation yandibata. I felt compelled to tell my story. I never thought I would share on one of these platforms. Nyaya yangu yakadai, ndiri mukomana murume ane 33 years and married nemwana. Problem yemasturbation ndaiva nayo zvakatanga ndiri kumagrade 2 7 years. Ndaishare mablankets nemuzukuru wangu, mwana wesister yadedi vangu. She's 5 years older than me. So at night she would take my hand undibatisa sikarudzi yake and make me hump here since erection yanga iri dololo. At that age, this continued until ndakumagrade 7. This is how I became sexually active. So kana maschool holiday asvika, iye aimboenda kumusha, then inini I would go kwababa mudiki for the holiday. Ikoko ndiko kwakabva problem number 2. My cousin, again, she was younger than me. She would lead the sexual act. She was so far ahead panyaya idzi. She would do zvinhu zvandakatozonzwisisa ndatokura. I guess inyaya yekuti vaigara mu1 room, aiona vakuru vachiita. Takambosvikirwa namainini amai vake vakada kutirowa, but vakabva vangoziva kuti this girl ndiye yakandidzidzisa tsika yakaipa. That wanted mazuva angu. So she taught me to hump mamagazini anenge aine half naked women. Naiye aitoitawo izvozvo. I never stopped that behavior. I was only evolving nekufambidzana kwaita nguva. I don't know kuti why ndaingosangana netuvasikana takangwarisa, cause grade 5 ndakazowanikidzwa nemusikana wepa next door namai vake tikarohwa. My mom vakandirohwa kwete zvekutamba and told my daddy. Ndakagariswa pasi nadaddy vachida kunzwisisa kuti zvesex ndainge ndazviwanepi, but ndakanyepa. I protected everyone akandidzidzisa unubu. Fast forward, as you grow old, zvekurara netuvasikana zvakapera, cause it starts getting harder. But the problem of masturbation manifested during my high school days. In panguva iyi, I never realized kuti itori problem. So after high school, I moved to SA. That's when I entered the world of pornography. Kwanga kwakunana 2011. Combination of pornography ne masturbation yakaipa hamawe. Kusouth takange takugara cousin mukoma wangu. Ndiye akazviona kuti mukomana akuita zveporno and he got mad akanditsiura. May he rest in peace. I did not get it why he was so mad at me at that time. Takatanga kushanda tete. I managed to resist the temptations of clubbing, alcohol and other drugs. It also means that ndainge ndakuafford uncapped internet, so I was able to feed the habit iye ne-online porn. I was also sexually active again because mukomana anga akura. Nekuda kwechechi, the fornication side ndaimirirwa kumugano because ndiri madzibaba. Growing up and responsibility goes along. The guilt after masturbation started to creep in and I started to realize kuti ndine problem. Hoyo pakuda kuregedza zvinhu zvitete, addiction yezvimwe izvi inooneka ende vanhu vanogona kuita something. Masturbation nepornography yekumadokero unonyura and no one will realize it. Haisike zvekumhanya. Every time you do, it is your last, but you will never stop. Ndakasvika mukuroora zvakangodaro. That's when my ages masturbation and porn started to go away. I don't know how. After my son was born, I just stopped. I have a few months now handina kana interest nazvo. My biggest fear is ndikazozvitanga futi. Wherever panotaura nyaya idzi vanhu vanoti kuzvisiya makwikwi chaiwo. Tete, there are lessons to be learned panyaya iyi. I know muchadzidzisa accordingly. Mwari ngaatibatsire nevamwe vose vari munyaya iyi. Kana vanhu vakatendera, I'll do part 2 explaining what happened kune hama dzandakaita izvi nadzo, what the church was saying about it, uye ndakawana closure here. I think sevabereki tiri kunzwa nyaya dziri kubuda pakuti sevaonero hangu ndiri kutoona kuti mwana grade 2 uri kuvata nemunhu grade 5. Vari grade 5 vatova advanced. Muri kuzviona, vatova advanced, vakutoziva zvinhu zvachona, ndo vari kutodzidzisa vakomana. Handi kunotaura kuti vasikana vanodevelopa zviri faster kudarika vakomana. Saka ndiri kungofunga kuti sevabereki tiri kuzvinzwira, ngatigarei pasi nevana vedu. I think we need to start talking about this, because ndoona sekuti tikangozvi-ignore tizvibrusha off chiti vadiki, munenge musingazivi kuti vana venyu what are they seeing out there, chii chavari kuita. Zvinhu zvinototyisa. Uyezve kana tavhakacha, kana kuti vanhu vakavhakacha, kana kuti tikaenda kuholiday, vana ngavangorara voga. Kana mwana ari mukomana ngavate oga. Chero ari mwana mune mufunga kuti mwana havasi vana.
Munoziva here kuti chitadzo chinhu chakaita sei? Sin is there. The devil unotempta kubva kuvana vadiki. Let's protect our children. Iye zvino even nyaya yamafoni andiona kuti vana vane mafoni. Kune inonzi family link yekuti chero mukatenga mafoni mochidownloada pamunotanga kuseta pafoni paya konzi it's for my child. Mochotaura kuti mwana ndoda kuti aone zvinhu. Motoona kuti iye zvino munhu ari kuswera paTikTok zuva rose. Movhara. Phone downtime munopa munhu kwe downtime. Phone inodzima na 8. Besides munhu anopiwa 2 hours pafoni. Maapp acho ini maparents ndimi munowa control because we don't know kuti vana vedu what are they seeing. And izvozvo tine ma-Wi-Fi unecabled. Kuzienda nakuenda. We need to be protecting our children. Ndochekutanga. Chechipiri mahoti kuvati kudii vatara kuti ivo vakazorega pakazvarwa mwana. Whenever mwana paanozvarwa it's life changing. And pane pandakamboverenga kuchinzi kwai if you do masturbate, vana vako vacha masturbate, you need to stop this. Remember, see how you struggled with trying to stop and all. You just stop. Zvakazongoita zvega. Let's stop this. And how do you stop? You tell yourself. It's zvinotanga mupfungwa dzako. Okay, remember kuti we are an example to our children. Sometimes we tell ourselves kuti no one is watching, but your children are watching. Of course, avangazivi kuti baba vari kumasturbate, but zvino ingopikichawo vana vako vachikuwanikidza uchimasturbate. Zvinhu zvakanaka here izvozvo. Ndinovimba kuti vabereki vari kuona pano, we are learning 1 or 2 things. Let's protect our children. Vasikana ngavavate kwavo voga. Let's talk about sexual education kuti vana vazive, because ndona sekuti vabereki vedu vaiti hazviiti kwati ndine mukomana hazviiti hatitombodikana kuzviwa. Saka inenge iri secret. Saka unodhila nemasecret ako wega uchiita zvimadhiri ako wega. Kusingabatwi futi enda vambofi vakabata zvataura mukoma kuti nepornography hazvina kufanana nekubuda ropa kakuti ndakuwara ndiri kubuda ropa kuti ndine addiction yemadrugs yekuti ndotombostika ndomboti hauioni secret chinhu chiri mumwoyo. Alright, tine nyaya iri pano yakanyorwa. Hello tete, nyangu yakamira seizvi tete. I come from a small town. Kuvanza zvakawanda and identity. My mother is now late. Vanova ndivo vakatibereka pamba patinogara. The house is a small 3 rooms house, which is a hostel owned by the city council. At first, kuberekwa kwangu nekugara ipapo, there were 3 families that shared that 3 rooms, each family ne room yayo. Fortunately, 2 of the families zakazobuda and left rooms which were left and shared with another family. Now vabereki vedu tose vakashaya ndokusiya isu vana, but we are not connecting with each other well because pane politics dziri kuitwa now zviri kuinclude city council officials and housing officers too. Supa chedu sevana, there's finger pointing dzeuroi kuitirana shanje etc. Like right now tete, I'm stuck in the middle kuti ndive pamba kukuenda handina and I'm not working. Zvinhu zvangu ndezvekukiya kuti ndigone kurarama. I'm scared even to get married. With the look of it, my wife and kids might be involved in the same circle. Kugara kwandiri kuita in this house is holding me back in my progress in life. If I look at the life yevacho varwisana navo, nothing is progressing in their lives. Tiri kurarama equal life of poverty. Ndibatsirewo nemazano please kune vachadwa confession yangu because hazvina kunimirira mushe. Tene pandigere panenge patori nemhepo inotenderera yeushereketwa chaiyo. Saka nyaya iripo ndeyekuti vatu vanogara paimba yeCity Council. Let me explain on this one because amungaiwisisi most but ndisa-explain, but this one I'm going to explain. Vanogara paimba yeCity Council ihostera. Saka City Council yaipa munhu imba, room, not a house. Saka munhu aipiwa room. So it's even impossible to sell that house because you are entitled to a room chete. Now the parents passed away. Saka pamba pachagariki. But varikutaura kuti unoshiya kuti woita sei. Vanotya kana kuroora. Officially sure, I don't think it's good kuti varoore at this point because ukagarisa zvemukadzi murumu imomo nevana mozvara vana vanyuwani vachipindawo murumu muhostera aiwa hazvizodi kudaro. Vati ivo vane class 2 kuti class 1 I'm not sure, class 2 yekudriver. Saka vari kutsvaka basa rekudriver vabve havo pamba apa vagone kushanda. Vanogara musmall town, saka small town looks like mabasawo hakuna. Saka kana kuri kuti muri kutsvaka munhu anogona kudriver class 2, I think class 2 ndo matrack here. I'm not sure, but vanodriver. Vatu vari kudawo rubatsiro because pamba apa hapachagariki. Imi kana wakapiwa hostera unodi pamba chokungosiyana nazvo. Zvazvinhu zvekudhara colonial system paya pekuti
maingonzi garai mumarumu muchienda kumabasa muchishanda talala muchidzoka mungozivawo zvinhu zvevarungu. Zvino kana wapiwa masigo arumu hauna mashezi akawanda haugoni kutotengesa imba, haugoni kuextenda because imba yecity council. Saka ngativangotsvaga rubatsiro, ngatikwanisewo kuvabatsira. Nyaya dzasara tichadziverenga muzuva ramangwana. Guys, ndinokutendai nekuona kwamaita chirongwa chanhasi. Vanoda goat milk, iyi namba iyi ndiyo yandichasiya pascreen. Tokutendai guys nekuona kwamaita, muve nezuva rakanaka. Mwari akuitirai zvakanaka. Ndatenda. Bye bye.